Mangwanani zvekare mangwanani. Pane kunzwa kwandaita pamusoro paMadzibaba Veshanduko. Murume uyu is very strong. Hanzi iyi mota iyi uyatore mota kwaplatform yauri haisiriyo yetriple C. Uri kufamba nevanhu vasiriwo. Uya kuno tisenze tese tokupa mota, tokupa mari zvima-allowance. Madzibaba Veshanduko akati kwete, handidi mari, ndoda freedom. Kwamanaka. Murume uyoga uye ndiye mupolitician chacho. Akasiyana nevamwe makomrade ayaita ndakangoona kune mari ndoenda. Madzibaba Veshanduko ari strong. Greetings, good people. My name is DJ Wally, and welcome to Chitubu. Chitubu chisingapwi, chitubu chizere content, chitubu chekuti munhu wese anonwa achibva akaguta nditika. Chitubu chakatsanangurwa, chikaongororwa, chikavhenekwa, chikanzi aiwa ichi chitubu chikakodzerwa kunge chichinwiwa, chichionekwa, chichiteererwa nemunhu akaita kunge iwewe. That's why you are here today. So if it's your first time here, join the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wakagara uri mugaro panapa ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Well, mangozvinzwirawo nyaya yatanga angari ma1. Saka ndatanga kutumirwa voice note iro vandambofunga kuti pamwe nyaya yekunyeba vana kugadzira content aufa. Saka ndazoita kuti ma-investigations, saka ndazobudawo ndine 2 voice notes aMadzibaba Veshanduko avari kutaura ivo vachipupura kuti aiwa ndadonzi uyautore chi? Uyautore Jaguar. Uyautore Jaguar ne 10k US dollars usiyane nezvemusangano izvi. Pakashata ma1. But ivo vari kutaura kuti vaziita sei vazviramba. Dai wangoriwo Madzibaba Veshanduko waiita sei? Hausapindurako nokuti answer yako tokutoiziva. Siya answer comment section utudze kuti dai ndanga ndiri neMadzibaba Veshanduko dai so. And then pane poll yatagadzira apa pachannel panapa ukaenda pakanzi community apo zvamuri kuona apa, then munovhota ipapo moona kuti zviri right here zvakaitwa naMadzibaba Veshanduko kuramba mota kana kuti zviri wrong. Rekedza tiplay audios aMadzibaba Veshanduko timanzwe kuti how far is too far. Vanzvadzika handina kutopusa kaini ende handipenge, handitengese struggle nokuda mota, handitengese struggle nokuda mari. Ndoda kudiwa nevanhu, ndodawo vanhu kwete kuti kuda zvinhu. Handipenge kupedza nguva kwavari kuita uku. Wicknell wambozama nekuno ndokupa GD6 ne10,000. Ndazviramba ndati handipenge, ndichabatsirwa nevana vapresident advocate nosonjamisa. Dhora iroro ndinodya ndikararama, kwete kupirwa zimotikari rekuti handipenge. Zvekupenga izvo vana vachamisa ndovachandipawo dhora iroro ndichirarama. $10 iyo, $5 iyo ndichirarama, kwete mazikutukutu avo emari. Ngavatenge mapiritsi kuzvipatara uko, ngavasiyane neni matuzva avo. Mangozvinzwira mungwamana ati hanzi ndairamba GD6 iroro. Ndakataura ndikati aiwa tengai mapiritsi kuzvipatara. Pakashata. Let me know what you think in comment section kuti boy here kana usatodzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out pa exciting content yakafanana nenoye. Rekedza tinzwe rimwe voice note racho kuti vari kuti chii Madzibaba Veshanduko. Ndepiko Denzel. Zviseko Denzel. Kuri seko kwamuri ikoko. Nyaya muri kunzwa iri kutenderera pasocial media kai inotondirwadza. Moyo chena wevanhu veZANU-PF ndewei wekuti vandipe motikari nemari. Vanhu vakandirova ndisina kupfeka, vakandisungirira pachidhina kunhengo dzanguku. Izvezvi upenyu hwangu Denzika ndikurarama zvezvezvo kuti ndototambura kurasa mvura. So moyo chena wavo ndewei. Handife ndakatambira chinhu chezanu, handife ndakatengesa struggle, handife ndakayanana nevanhu vezanu. Never. Ende kupenga ukaona vanhu vachizama kuti tipe Madzibaba zvinhu zvakadaro.
ngavatenge mapiritsi maparaseti chaiyo chaiyo vaise muzvipatara pamari yangu iyoyo yanga vaida kundipa pamotikari yacho yanga vaida kunditengera. Ngavatotengesa motikari yacho vatenge mapiritsi vaise kuzvipatara, not kuti vape madzibaba veshanduko. Ini ndinomira napresident advocate Nelson Chamisa. Ndakataura kumashure uku ndakanzi napresident Chamisa jamba ndinojamba, ndikanzi svetuka ndinosvetuka, ndikanzi turn left ndinoturna left, ndikanzi turn right ndinoturna right. So handipenge kupenga kwavari kuita vanhu vezanu vapererwa zvino, kupererwa chaiko chaiko zvinondirwadza kufunge hako dhenzi. Masitupeti vanhu vanava ngavasiyane neni, handitombodi. Pakashata ndofunga mangozvinzwirawo mega madzibaba Veshanduko achitaura kuti aiwa hama ndaita sei ndazviramba handisi kuda pamari yangu iyoyo tenga ichi mapiritsi kuzvipatara. But dai wanga uri iwewe waita sei? Handei kucommunity yedu ye.5 Creative Studios handiti yamuri kuona apo tonovhota, munhu anobvumira kuvhota ka1 chete, and then toona kuti panopera zuva kana panopera svondo zvinenge zvakamira sei handitika. So thank you very much for supporting 5 Creative Studios. As for me and the rest of the crew behind the scene, tiri kuti bye, tosangana muvidhio rinotevera.